dzoka zvakare neimwe nhau mukati mevhidhiyo yangu ino handingawisi kuti ndinoisa mumupanda upi chaiwo chaiwo uchiri kundikonfuza kuti ndoisa mupanda wokusiririsa here ndoisa mupanda unorwadza here ndoisa mupanda wokuti I am confused here kana kuti ndoisa mupanda wokuti maita confusion I don't know nekuti ini regai ndange ndataura ndichiti ndakaona mumwe mufananidzo wandakangoona uchinzi neza boom director kana kuti wacho unoita zvineza boom uya uya uine trouble tata kunogweta ni trouble sei munhu weneza boom handiti zvakatondishitaka kushambisa ndikuru anhema ndobva ndataura ichikandisiyana nazvo pamwe chi masitanzi avo kuda emaacting avanenge vachitakupi kunaisa boom kwavo kuyakuya kwavanenge vachiacta kuda ndo zvavari kuita kuitira kupusha maworks ini ndo zvandakafunga ndikuru anhema ndozoona mayoutubers mamwe akati anzi naisa boom in crossfire nekuda kwekuti vhidhiyo yake iye akaita iyeyo pane mumwe akasina kuitora zvakanaka ndati asi kuti warohwa nevanhu vachitora vhidhiyo kuti muridzi wemisikana waiva pavhidhiyo ndiyeyoenda kundorova naisa boom saka chii chaitika ndakaita confusion ndikura nhuma ndinoteerera hamwe mavhidhiyo aya emayoutubers akasiyana-siyana achitaura saka zvokutaurwa neava vanhu ava zviripi kumafacebook stres handina kuzviona kumainstagram avenues handina kuzviona saka angaisa information kumayoutubers aya ndiani I don't know kuda kune chi munhu angavapo information sekati reganisana nazvo kudai unogona kufunga kuti munhu warohwa iye asina kurohwa iye pamwe chi iri acting yavari kuita reganisana nazvo ndobva ndatsvaga mwovunzekuti kune munhu wenaisa bhumu uri kunzi ini trouble waita sei like handiwanzo kumuona achipinda mumachi ngatiti mumascandari akasiyana-siyana asiramomuona zita rake munhuwenaisa bhumu achinzi apindana nenyati kwayo yakanaso o kana kuti wabatwa nemudzimai womunhu asiramomuona achipindana nemadhirama kadero actually munhu wenaisa bhumu ndofunga vanhu vatinyatso kuziva kuti pamwe ndiani nekuda kuti munhu unoita sekuti uri mysterious ndomaonera andozviita ndakazvimirira ndega kuti ndinoona senge munhu unoita sekuti vanhu vazhinji pamwe vatozi kuti who is behind chi naisa bhumu chaye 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 sezvo asinganyanyi kunyogwa nyogwa kunyanya kumafacebook sidine kuda chi kwevhidhiyo yaakadii yaakadhogwa nayo achiimba ndobva ndatinge ndimbonoona vhidhiyo yachoni andi kunati kune musikana wanga kanaka zikambetitsvaka kadenge inge ripombo yellow bon musikana uyaya vachitsvodana vachita vanga vachita vari pavhidhiyo asi ndemwe wanga vachitsvodana muromo wakadii wakati ndundundu kana chiti muromo wakati ndundundu unenge wakavharika kudai saka ndofunga inhau yekuti unonzi vharai muromo I've never went to a place panoshutwa chi mavhidhiyo sa handizivi asi kuedita kuda kunokwanisa kurebesa muromo izvizvo kuedita edita uchirebesa fesi uchirebesa maoko uchiita kuti fesi kude zvakanakanaka yakaita kunge ikayellow bon wose riyellow bon izvizvi ndozvizivawo izvizvi ndozvedu isusu vana nepios kana chiti nepios chechiti unenge uri pwere usati kwanatsa kuziva kuti zvinofamba sei maworks achoni eediting and evhidhiyo iyi ndozvandi kureva izvozvo izvo saka kuda vanenge vakangovharawo muromo onzi itai sekuti muri kugumana maita sekuti muri kugumana manei moita sekuti muri kutsvodana kuda vanoita zveediting kuda ndo vanozosunda miromo yayo yondodi yondogoma kuti zviite riu riu tobva ipapo ndofunga pakuzonzi mutsvodi mutsvodi pepe dzimwe ngowani dzanzi zvikuda dzakadaiwo so ndosaka ndaa ndakaisa ngowani nekuti yange yakadai saka kana yakadaiwo so hatizozi kuti uyuyu munhu uyu unenge uchiita mutsvodi chaiwo chaiwo heka kuti unenge usingaiti kana kuti kutongovharawo kungodi kungobhaizawo kuitira maviewers but yange yakatovhara zvakare kudao iheti yanga yakangonzwa iso o vanhu kwakutonzi chi vari kudanana kana kuti vari kuti aivari kuita vhidhiyo iyo asi tichiri ipapo zvedu satainda kure handisi kuti munhu ungazoenda kunoita vhidhiyo shuti waita vhidhiyo shuti kwakutonzi makutodanana mukati mevhidhiyo shuti imomo here kutorova yekera mutsodingtoni zvokutodanana zvekutoenda pavhidhiyo nyika yese ichitoona here kana kuti kwete ipapapo ndobandinoti ndoona sekuti ndofunga pakaita misconception yekuti hatidi kurova nhema haungambonzwa totanga kudana nemunhu pavhidhiyo ipapo ipapo I don't know iyi assumption yangu inini ndakazvimirira semunhu kuda waakuitawo mbichana mwebi uri mugrade ecd nenyaya dzekungoonawo zvinhu zvoitwa pasocial media ndobva ndachindoverenga stori yabuda kupi kuh metro nhasi zvikanzi neveh metro rising afrofusion singer michael naisa boom mumachiona was reportedly bashed by his girlfriend over his new video titled tingori 2 now ndisati ndaverenga madetails aya ndatombosvika ko girlfriend wangu wapindira pabasa remukomana nedakwei
Mwana manje zvanditsa confuse kuti seram girlfriend vakanyanya kuti kupinda nemakumbo ese aizozivi ipapo kuti ndekuda kwei. Number 2, am girlfriend vanga vasingazivi kuti munhu wari kudana naye kana wafambidzana naye ndo basa rake pamwe iroriri rachiri kuti pamwe anombobuda masongs nevanhu vakanakanaka kana mayellow bony kana vamwe vane zvimiro zvekuti unoti yo mabekina fasa achinda zienda kana kuenda uko zvinhu zvekuti unofanira kuexpecta mukati mechi mema musicians tinozviona mazi big musicians mabusy artists vaive vanobuda nemunhu ungone bekina fasa wekuti unoti jesu vamwe vanenge vane izvizvi zvacho nezvimahepelehepele zvinenge zvichinzi gagaga kudai soo asasi tambonzwa chinzi chi vakadzi vachoni vakaenda kundorova vanhu vaya muvhidhiyo isi tachonzwa mwe achoti anzi aiwazvo kutouna anhu vachibuda izvezvi vachitoita zvokuhagwa vachitotamba vachidaiwo soo zvavanenge vachiita zviya zviya vachizvinyongoka ndokutoti zvinakidze ndo panobva chi mari yechingwa pacho zvinofanira ukaenda kundoita muatako kune chi kune kubva mari yachoni ikoko kwacho kuti mukaita mukandoimba vobhadhagwagwa nevabhadhagwa nevanobhadha ikoko vodaubasho vetwa sei saka munoryei no kana woataka munhu munoryei tochiona pikicha ichoni pikicha iri very dangerous nekuti ropa raitodonzo kuti ubuda chichiti tsatsatsa ndokunge ndichiri papo ndokunge futi nyaya yachoni irichi iri true handitika asi ropa raita kuti tsa iri my vision nekuti ranga rakazara kudai saka ino kana mukazoti wa girlfriend apa usati wapinda mumba macho anisi kuti zvichazofamba sei nekuti hausati wapinda mumba kana mazopinda mumba zvichafamba sei kana ivo vachitanga kurova munhu negogo izvozvi asi kuti igogo kana chitinha chavakandorova nacho munhu handizivi ipapo asi kana vakanyanga kudai vachiri mukovana nemusikana kwokuzoti vave mumba machoni vacharambidza baba mwana kuti musaenda kundoimba here kana chichaitika ipapo handizivi this is before ndanyatsa kuverenga zvakanyorwa mukati mechi meartikle hazvina kushata iwo kana wada chi chunhu ibva wakweya nechi nemashizha acho kweya vasanzi nemashizha acho nekuti ndivo panobva iyo mota iyeyo unenge uchizofamba kana kuti wagara kuda ndo payakabva ipapo pamusic yacho iyoyo yaukurovera munhu negoko kuda machipisi aunenge uchidya muchikirabaamuchinda kuda mari yacho ndo painobva ipapo iwe undori zvakamunhu negogo nechitina saka inobvepi inokwazvakamunhu inobvepi zvikanzi chi nevaartikuiri neizabhumus video features models whom his lover identified as chi Agnes had problems with. In the video, Naiza Boom is seen kissing a beautiful model named Sontana. Upon seeing the video, Agnes is said to have attacked him. Naiza said, I understand her. It's normal for her to act that way because she's still learning about me and the demands of the arts industry. I will be patient with her until she fully understands my work. We went for a counseling session over the issues. She is now beginning to understand my work and the kiss was not even real. It was just a video edited in order to give the theme a bold meaning. ndidivirane nanaisa kureva kuti naisa wachoni unoda munhu wake despite muatako wakaitwa ipapo naisa seems to be in love nemunhu wake zvake saka kureva kuti wakatomuregerera nechitinha kana negogoyo kana newhatever chaakatemwa nacho ichocho unongoti aiwa ndokuregerera in advance panguva ino uzive kuti aiwa mukati meindastry umu unogona kutombotogwa newa mwana anenge ane bekina faso dzakaenda kuinda uko kuda kudarikadzane dzeactual woman waonaye mumba ndozvanofanira kuita sei hwisisa sika hazvina kushata kana vakangowahwisisawo zvakanaka saka budhina hizi vanoratidza kuti munhu wavo vanobuda vanobuda zvavo munhu wavo ndomaonera ndaita up ndisingazivi kuti zvozvosiyana asi ndomaonera ndaita pakuti budhina hisa munhu wavo vanobuda zvavo nyange vakarirwa nechitinha chavakarwa nacho kana whatever chavakarwa nacho ichocho asi munhu wavo anovada vanobuda zvingamboiti and ndofunga vari kumupa time yekuti adzidze kuti aiwa mukati umu kuchauya futi mamwe mayellow bone akawandisa asingamboiti vachishushwa navo mavhidhiyo nekuti mavhidhiyo achona anakidzi vakasatorwa navo vanhu vachoni mavhidhiyo acho anakidzi handiti tozvibva ipo toenda pakuti Agnes wacho tinzwa kuti akazoti chiimu atikumu zvikanzi Agnes said she regrets her actions. I feel ashamed that I got angry and acted. I wanted to apologize to the whole team, especially Sontana and NB Films, Musha Wema Comedy Crew. I now understand Naiza's job and I will support him as an artist. I love you, she said.
Video director Rockefeller Life Media said the case was not real. It was video edited. I had, however, briefed the actors on the possible implications of the scene, and the actors had agreed to put their houses in order before rehearsals and shooting. I sympathize with both Naiza and Agnes, but the video was done professionally and above board. Despite the events that have unfolded following the video, Naiza's manager Mogo Mix commended the crooner. Anditi, kruna, hasu kuti kruna zore wei. Zikanzi, I am happy that Agnes has finally come to terms with Naiza's thing. Mugo Mix said. Sondana, the model, said there was nothing going on between her and Naiza. It's unfortunate that Agnes took the issue to an emotional level. I am a professional whose heart has no place for loose morals. This video was done strictly for business and nothing else. I sympathize with Agnes, she said. Saka Sondana wacho wakata kuti uyu Naiza utemwe nechitina kana negogo kana whatever chakatemwa nacho ichochocho unototi unohochi tsitsi uye zvokuti angobva angozviudza no patinenge tichazvizvezva ndezve professionalism zvokuti vanhu vaita sei vari kusupportana kuti akati kubhadha kunze anga achiita zvizvezvo achiacta like that ukuwoo uku maimfana vaifanira kunge vakahwisisa kuti namaimfana vakafunga kuti mukomana Naiza wakudi wakufambidzana naSondani kuda ndozvakaitika atizvi kuti why vakafungira iyeyi Agnes vakafungira to that level asi ndasa kuti kuvanhu maartist mazhinji maonera ndakaita zvangu maartist mazhinji anobuda nevasikana vanenge vakanaka iyoyo effect ende ndozvandakanotisa zvangu tichiri ipapo zvako iko zvinezvi zvatovawesika zvasiyana nekareka vaibuda vakapfeka majujeti kudai akareba kudai iko zvo zvatovawesa iko zvokubuda nezvibhurukwa vasikana vacho vanenge vabuda nezvibhurukwa zvibhuruku chaizvo chaizvo kutoti unoti is that my husband, is that my future boyfriend, is that my future hubby vachibuda vakadero mumwe anenge achitori nezvilesi mumwe anenge ane maketeni mumwe anenge ane mumbure mumbure chaivo chaivo kutoti unototi unogona kuti wachikodo asi chikodo chacho nokatinochitora ukachiitisa futi kubasa kwemurume wachoni unoryei unoryei nekuti pamwe kuda ndo pari kubva chingwa chacho ichochocho ndo pari kubva mafuta acho cooking oil iwo ndotema munhu nechitina saka ndozvimwe zvandokosangota kuti ndanga ndaana zvangu muvhidhiyo nevatinoratidza kuti wazvinzwisisa and wakumbira regere ukuona zabhumu wachoni watadza kuti ahanchi ndonasa kutoti pamwe ndichambopa time yekuti amboramba achiita sei achinzwisisa bhauti basa rangu rekuindastry saka I hope achazvinzwisisawo ende kuti hazoti action yakaita seiyoyo zvakare nekuti ya munhu kana munhu wotsatika ropa kuti tsaratsaratsira kuti tsatsatsa musoro kuzara kudai zvinenge zviri dangerous saka ipapa pari triki zvapo kuti vanhu ngavasazvitondofunga kuti too extreme nekuti kana paripo pari kubva chovini zvino kana wavhara mwena wemajuru achoni uchadii undotochana chomwe ukoko ndokwaunonochana unotidzichwanya chomwe wozodima nje kana wachanya chomwe dzachoni ona manje kana kutozongoti unozozvikanganisira kuda future yachono saka pamwe ndezvekuti ivo vacho pamwe maartist vachoni vari kuita zvizvizvi ndezvongoti vachiinda kunoita ivonongoudza munhu ndeunga paanongomusangana nekuti aiwa inini shamwari ndiri muindastry iri ende uchasangana nezvaka zvakati kuda hatiziwo ina have never been taken a video mavhidhiyo evanhu saka I don't know how it goes and how it stop and how it start I don't know I cannot put myself maybe mushambudzane dzaegnes kuda vamwana vanozvitora zvakasiyana-siyana kudondo saka mwanhu akatongotisiyawo tiripo pane chingonzi izvi zvamuita izvi kuda munosangana nevarume vakasiyana-siyana tizozivizvosiyana like I said I cannot put myself mumashoes avo zvokutodero pamwe iye une mareasons ake akasvitirawo hatizozivi ndozvandokwanisa kutaura zvangu chenhaingoti ndichakubatai zvakare pachikamuchinotora and I will say all the best to Naiza Bhumu Agnes wacho naSondana nevavo vetimu racho kuru racho all the best kwavari izvozvi ndozvandokwanisa kungotaura.